iri ibasa. Harisi basa riri nyore kurera, kukudza, kuchengeta mwana. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinopemberera hugamba, humare, hushingi huna naamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tina Privilege Nyakasoka, mudzimai ane 35 years nevana vashanu. Mwana wake wechitatu Tom ndiye ane hurema. Dambudziko raTom vakazoriona mwana akura sei? Vakazviona achingobva kuberekwa here? Tom akazvarwa musi wa 11 May 2017. Then akazvarwa vacuum extraction. So after then everything was normal. It was just a normal baby. Even chero pakadhi rake ratings ese were just fine. So ucheche wake wese aingova like any normal baby. But then once akamboita hake eczema yainga iri severe zvokuti muviri wake waita kunge kakufufunyuka. Toti ari mudiki ndo problem yaaingova nayo iyoyo. Then akuma around 1 year. By then ini ndanga ndiri teacher, ndaishanda kuChegutu. So nguva zhinji ndange ndiri kuChegutu. Weekends ndaiuya kuno kuHarare. Saka ndakatanga kuona tichida kuzama kutreata eczema yake yaita kunge yairamba kupera. Saka sometimes tata kufungidzira kuti maybe mvura yaya yekuChegutu yanga iri a bit salty. Taifunga kuti pamwe ndiyo inomukanganisa zvakanyanya. Saka tata kuplana kuti kana tikawana mukana wekuti chamurumura agone kugara zvake kupi kuno kuHarare. So zvakabva zvazoita sekuti Simbei panguva imwe chete iyoyo tanga takuti tikaenda naye kuChegutu aigona kungoita minyaviri like. Saka bari munyaviri wacho waigona kungobuda zvezvokuti singe mumwe musi ndaitongomupa porridge ndobva atoita kunge adonherwa neimwe apa. Pandakada kuibvisa nespoon ndobva atoratidza kuti pari kumuirritate. Achiramba akutochema. Ndakada kuzama kuda kumuassist and everything. Abva atotanga kutobuda mazibhora like mwiri wake wese. Saka ndaibva ndatokumbira kuna head. Kana kumaschools ekumamisha mune muchigara padzimba dzechikoro dzedze. Saka communication yekuti headmaster and everything mune muri padhuze nawo. Saka ndakaita incidents ekuti ndaibva ndatoda kutokumbira ndimhanye nemwana kuHarare kuti anorapwa. Then pamwe pakaita futi imwe incident yokuti we still remember zvakamudisturba. Akabva angoti tasvika kuMonday, Tuesday, Wednesday. Abva ndichibva kulunch after work ndobva ndakutongonzi onei mwana zvaari kuita maso ake. So maso ake anga atsvuka zvokuti kushaya kuti aita sei, pane chamuwira here. But inini maramiro andaiita ndaingogara always mumba kashoma kuti taiti panze vaibuda hake pano nepapo. But kuti ndigonyatsoti pane pafamba vakabata here zvakanganisa maziso ake papasina. But munhu wekuti tatakuziva kuti somehow anogona kungoerekana atova nechimwe chinhu chinomunetsa. Saka tobva totokumbira tomhanya naye kupi kuchipatara. So tagara kudaro I think around 2 years. Rimwe zuva ndakatumwa nababa vacho kuenda kuChiredzi. So tine famu ikoko. So kwakuchinzi kwakupiwa offer letter. So I had to go naye since anga ari mwana wanda ndichiri naye pamaoko. Saka ndasvika ikoko titori munzira mwana uyu akabva ashowa kuva upset, akatomborutsa. Then ndobva patakasvika kuChiredzi ikoko akabva atongoadmitwa. But admission yake yaya
yakabva yazotora nguva yakareba zvekusvika kuma7 days. Saka the worry was temperature yake yainzi iri kuramba kudzika. Then ndobva tatozotransferiwa kubva ikoko kuChiredzi kuya kuHarare. Makabva matransferiwa kuiswa kuHarare. Zvakabva zvazofamba sei maadhimitwa maakuno kuHarare? So on admission, pediatrician vakabva vangoti let us observe him. Maybe mvura iyoyo inenge ichiobservawo mubody make. Vameno vakamuassista somehow. So after 2 days he was well. Ndobva ndingangoti paudiki hwake ndo major problems akasangana nawo health wise. So after that angangova right. Saka nini ndatozodecide kuti akungotogara kuno kuHarare, ini tichigara ndega kuChegutu kuno kwekwe. Saka one of those days ndakazongoti ndauya maweekends. Iye aikwanisa kuidentify kuti because ndaidrive mota, aigona kutoidentify kuti mota iyi ndimama. Saka aibva atomhanya kutozouya kugate kwekwe otonditambira. Aitotaura. Sometimes ndikatofona ndiriko kuChegutu, ndaitotaura naye pafoni tichitorarama seizvozvo. So imwe weekend ndo pandakatanga kungonotisa kuti aingoita kunge ari kuita ka-humming sound asi kunyatsotaura manzwi chaiwo chaiwo. Zvino manje nekuda kuti pamwe ukange wabva uko une a lot of work to do, ukamboklina mumba and unyatsokuzviongorora. The following weekend ndo pandakazonyatsoona kuti uyu mwana uyu haasi kundinzwa makomanzi andikuita sei andiri kutaura naye. Saka takatanga kutomuitira masounds kuda kumudraw attention, ndobva tatozongoona kuti haasi kunzwa. Saka at one point aimbova nenzeve yaimbomuirritate. Saka ndobva tamboti regai tinomuongororesesa nzeve yake iyoyo. Saka ndobva varekomenda kuti vamuflashe kumuklina munzeve zvezve. Ndobva atariswa vakuti akuratidza kuti eardrum rake rakatsemuka. So takuti ko zvinenge zvakonzerwa nei? What maybe vana vadiki pamwe flu vachitanzwa nezvakabatana here nzeve, mhino nethroat. Saka paanoita flu paipai kana asingakwanisi kufura dziwa richibuda rinomuvha back, ndo rakagona kunge rakamukonzeresa that damage iyoyo. So tichida kutraya kuti nzeve iye irapwe, ndobva takatozoona kuti haasisina speech. Like maonero atakazviita ndekuti akatanga achiita kunge ari kurecite mashoko angagara achijaira kutaura. Like ndogona kungoti aiti mama but asingachareferi kuneni, akungozvitaurawo somehow. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Tom nekuda kwedambudziko riri pana Tom? Tom akatanga kufluctuate pabehavior yake, zvokuti aigona kuita anger yekuti asingakwanisi kana inini kuicontrola. Sometimes usually aibva atanga kundirova
kundorova kwokuti at that age anga around 4.5. At that tender age iyoyo aindirova zvokuti ndaitovhiringika. Besides that, tikada kuti takagara naye pamba kudai so, tikangovarairwa Tom anenge atobuda atoenda kwekuti hatizive kuti aenda kupi. Saka mazuva ekutanga tikamushaya seizvozvo taimhanyidzana mumaraini muchichibvunza kuti mamboona here kamwana kakadai. Saka zvaititorera nguva tozopedzisira tamuwana. Mazuva ekutanga aiwanzonopinda musupermarket ndomachaimuwana ari. Zvoti taibva takapedzisira tasiya macontacts ikoko ende vanga vakuti vakangomuona votifonera. So machiti kurei from around 5 years anga asingachaende kumashops, anga akuenda pane chigomo chiri apo chiri kunoku. Saka aibva anongonotenderera imomo. Isi taibva tatanga kumuteera tozongomuwana, but tinenge tatambudzika kudi kumutsvaga. But then tanga takuwedzerawo security kuti Tom ange ari panzvimbo, but Tom aimanikidzira at all cost kusvika pakuti anga akujamba jurawo. Kana abuda nepajurawo ipapo, then problem imwe yanga yakuitika ndeyekuti kufamba kwake kwanga kungori kumhanya. Saka nguva yekuti mazorealiza kuti mwana hasisiri panapa, nguva yamuda kuzomuteera kuti mumutsvage, anenge aenda as far as kunjanji iyo inokonekta budiriro iro. Akuitedza achikwidza kudai kana kuti achingotendera kuzasuko kune maindustries. Saka munenge musinganyatsoziva kuti patichatimuteera apa anyatsori papi. Saka taibva taspread out. Tom ane masiblings ake vahombe kwaari 2. Taibva taspread out, iwe woenda nouko, iwe woenda nouko. But then inini manje ndanga ndichiendawo kubasa. Zvaibva zvazondiomera kuti ndimonite kuti mwana anenge aripo here, atarisiswa here. But then aisarawo nana andi. Aisara house helps atainge tichigara nawo. Saka pakasvika time yekuti vana andi ava vanga vasingachakwanisi kana kupedza kusteya 2 months vanenge atogarisa. In 1 month painotozopera anogona kutoona neattitude yake kuti achaite sei, haachatodi zvokugara. Mumwe anobva anyatsova open enough otaura kuti ine kesi yekuti mwana ndamushaya, ndinozoita sei. Saka ini zvanga zvaakunyanya kundiomera pakuti kana ndiri kubasa ndanisisiri settled kuti ndogona kuzvingosvika ndichinzwa kuti mwana haapo. So it went on and on, almost kana 3 times or 4 times a week. Pandinosvika pamba after work kubva kuNorton, ndotosvika ndichitonzi mwana haapo, kwakutomhanya kutonomutsvaga. And taigona muwana kuma 10 p.m. sometimes 12 p.m. chaiyo usiku tozodzoka naye. Sometimes unogona kungomuwana akangogara. So Tom anotya. So maybe anobva azotsvaga kasport, ndomatsvagira ataitomuita. Kasport kangoriwo nekalight, ndopaanobva anogara ipapo. Paroad pekuti unosvika kuzoti ari kunyatsoitei. Saka dambudziko raTom rakabva ranyanya. So rimwe gore riri padhuze like 2023 takabva tatsvaga mumwe musikana, ndobva ndabhagaina naye kuti ndichida kuti akwanise kugara for longer. Like kwete kumupromisa kwokuti ndasingadi kuzomuita pay off, ndatomupa package yekuti ndichazokubhadhara so. It was also including like chibage because kumusha kwavo vaiti kune nzara and all. Ndobva iyeye ndiye musikana wekuti tine problem yaTom akazogara for the whole year. But then matambudziko aTom mamwe acho anga ari so demanding zvokuti taigona kubuda kupota tichienda naye kuma assessments. That is when I started seeing my frustrations from the father. The other time akabva anyatsozvispilla out like it's too much draining, tingopedza mari unnecessarily on him. So it's like unekuda kuti
kuvakiridza ukama hwako with your husband. At the same time uda futi kuti varambe vachikwanisa kuaccommodate mwana, because we have to try everything. But then slow ndochi one step led to another. Baba wakabva ndoti in short he left. Mangani makore mangani pakabva baba? He was around between 4 and 5. But then mune vana vashanu. Yeah. Matobereka vamwe vana mushure matomu. Mushure mekunge vabva kudaro ndakaengeja zvezvokuti ndiende kuhama unoti honaiwo. So havana kunyatsotanga vangobva. Baba vakabva vatanga kuva violent. Zvokuti ndairohwa zvokuti ndaigona kuzopesa ndadedzera maneighbors kuti vauye kuzondirescue. At one time ndakarohwa zvokuti in the process ndakazorohwa neaini musoro. So ndakapesa ndamunhu yaya ane fear to the father, handisina kana confidence in me, but I had to stay strong kuti mwana uyu anochengeteka. At the same time ndokufanira kuti marriage iyo kana kuti relationship yedu as a family iite stand. There was a lot of things zvakabva zvangoshifta, like financial support, even his care chaicho yakabva yangoshifta. So you'd find out kuti kumashure kwatomu kutori ne 2 other kids. Vana ivavo vakange vakazozvarwa, but zvazvazve zvokuti ndoti after a month or 3 tanodedza vana tete tainvolva hama dzake kuti chimbonzwaiwo. So somehow zvita unge ari kungoita unge ane come around something like ndo pakazozvarwa vana. Then the other time when uyu mwana wekupedzisira he was totally gone. But then paakabva auya indofunga kuti pamwe zvinoitwa nevarume ava, once they leave you somehow vane vachida kuramba vada kuona kuti you are suffering. Saka somehow if you are some sort of reviving, uchange uri kurarama zviri better, they worry again. Ubva wada ndozvavakaita ipapo. He was zvichireva kuti iye zvino izvi muupenyu hwevana baba vakatosodoroka. He is not there. Imimi kubasa muchiri kuenda here? Inini kubasa handichaendi. Zvakaita kuti ndisiye basa nezvokuti baba vapa vaipota vachidzoka paipai vakatanga kufurufusha vasikana. Zvichida kuti kufurufusha kwavakaita vasikana vakabva vaenda. Imi hamusisina munhu wekuti asare nevana, ndokusiya kwamakaita basa. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotirai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Mai Tom vari kurarama sei nevana vashanu semunhu asisakwanise kuenda kubasa uye baba vakabuda muupenyu hwevana, vangabatsirika sei? Tiri kungorarama zvezvo zvehwakukwako ndingatodaro, because pandakasiya basa ipapo ndaitombora natuckshop, but then kumba kuno kwanga kune a lot of dry spells, kwakusina kana chikafu. So tanga takungoti some of the staff vemutuckshop iro todya kuno up until tuckshop yazongobroka. My husband noticed kuti ndane something to do, akabva atova more relaxed, because anombopota achimbobudikira, haana kuzombonge achiita chip instead. Zvinhu zvanyanya kundiomera, I resorted to maintenance. Taenda kumaintenance kweka we granted some amount like $300 per month for 5 children. Saka zvadaro husband uyo akabva protesta kuti handisi kubhadhara mari iyoyo, like anenge achiti hamufemi akadya ziya rangu. So he was just
blaming me kuti I'm just a bad woman, like usada kundipa responsibility yekuti take care of Tom, especially pangamboengeja kuenda kuchikoro. Then anga achiti zvinobatsira kuramba tichimuendesa kuchikoro, kuri very expensive like that. Then iye Tom wacho is not even writing, haasi kumbounza any improvement. So I was like, we can't expect Tom kuti achigona kunyora nokuita zvirikuitwa nevamwe vake vasina problem. Tafana ngomuaccepta sezvaari. So all those akabva atanga zvezvokufrustrate nemashoko achiti iwewe ndiwe une genes ekuzvara mwana anopenga, because iwewe ndiwe unotopengawo. So inini it's not my responsibility. Saka pane zamauda kumuti aitewo kamaraunda achinzwisisa, aibva ati after all iwe uri parent yake Tom. So pandakaona kuti zvakunyanya kudai, so Tom akabva adrop out of school. Adropa kudaro ndopandakazopusha for maintenance, ndagara pamba handisina kuenda kubasa. Saka maintenance iye hainambobvira ita se yabhadharwa kuti isusu tikwanise kunge tichidya kana kuwana zvimwe zvinhu zvinotibatsirawo pano pamba. It's very hard. Like lately ndakambotry kuda unotenga nekutengesawo kumarusevha zvichiitwa zvokumafarmers, like ndakamuona akutumira hama dzake kudzichinditeera dzichindikoshena kuti remember you are a married somebody, uri kubuda sei uchienda kure zvakadaro. You are still married? Like we were wedded. So like the fight now is like my husband is not paying me maintenance, so I was following up kumacourts. So pane mukana wekuti ainza kugona kusungwa, and it was very near. So maybe my fears iwayo, he was bad mouthing me like arikuda kundisungisa because she's just heartless, ane utsinye, like all those blames. Pamba panapa pamuri kugara ndepani? Pamba panapa ndepedu, like imba inoita akatoitengerwawo navatezvara vangu. Ngatimboona isusu zuva renyu kana Tom asina kuenda kuchikoro, zuva renyu rinenge rakamira sei? Kana Tom asina kuenda kuchikoro, zuva redu like tikamukawo prepare something for breakfast todya, togezesa vana vese naiye Tom achigezawo. Kana muchiti Tom achigezawo, Tom anozvigezesa ake ega? Aiwa, Tom anogezeswa. Zvichida kuti mune vana vatatu vamunogezesa? Tine vana vatatu. Tom ane makore mangani? Zvezvi ane 8 years. Tichingoswera zvakanaka tisingatsvage Tom, because Tom is still going out. Saka sometimes tinombokiya door, screen door up, but kuti tigogara naye through the whole day, it's very hard because akagona kungoita frustration, akutodamaja zvinhu. We had a TV set akatopwanya and a lot of stuff in house. Saka plus kungokipa mwana makamuvharidzira mumba zvinhu zvakangooma. Saka sometimes tinobva kana usually kana ari maholidays kana kuti maweekends, tobva taenda naye kunjanjuko, kune free ground iriko, tonotamba naye stereki kuti aexhauste, because Tom anoratidza kuti ane a lot of energy nehim. Saka tikadaro tikadzoka kubva ikoko todya chikafu chedu chemanheru, unotoona kuti anogona kutokasika kutonorara. Then kana ridhe rekuendawo kuchikoro ndikamuka ndomugezesa myself usually. Kana ndamugezesa kudaro ndotomuchinja hembe dzake, otoenda odyawo something kana chiripo, asi manguva zhinji panenge pasina, ndotomuperekedza kuschool bus rake. So Tom somehow ari kuunderstanda routine yake, zvokuti kana achiziva kuti kana ndapedza kudya, kana apedza kugeza ndofanira kudya, kana chikafu cho chisipo haamuvhe. Isu patinechida kumhanydzana netime yekubata bhazi rake, tinotogona kuzopedzisira takuita zvekumumanikidzira, patinozwa kutobudapo sidhani akuda kutokumara kuti acommunicate kuti something
chikafu chake changu achida. hachipo. Rega mungabatsirike sei? Ndezvipi zvekuti mungati inini ka ndiri kunida help apa kune vateereri vakateerera izvozvi? Akada financially help kana kuti maybe because I was thinking kuti kana ndikawana some amount of money ini handichakwanisa kunoshanda out there. This house is ours. Inini I'm a teacher by profession. Ndakatombonotsvaga basa private colleges. I wasn't hired because I don't have a degree. So I can even engage kuti ndi create on my own like ECD to begin with. Patinopiwa vana tinopiwa tiri vaviri, murume nemukadzi. Asi kana vana baba moramba mapudzi enyu zvinopa mutoro wakanyanyisa kuna naamai sekuremerwa kwakaita mai Tom. Nhasi uno vatanga tinavo muchirongwa twice a mother. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha.